Panguva ino everyone was worried after in the last politburo, in the ZANU-PF last politburo kuchonekwa kunzi the vice presidents VP Kosano Chiwenga na VP Kembo Mohadi they were in absentia. Tona kuti pane mashoko mazhinji akataurwa mapower struggles na uyema influential businessmen pakaita sana Wikino Chivayo pamwe chete nana Tungwarara nana Tagurei panguva ino who were being labeled as the people who are fighting to take over the vice presidency. Zanapena mashoko kudaichogwa panguva ino anoya panguva ino clarify where these two vice presidents were. That was subscribe or like on the bell icon. Nelson Chambati anobudanyira achiti there's been speculation about the absence of VP Chiwenga and Kembo Mohadi at the politburo meeting. For the record, General Chiwenga is in India attending to private matters while VP Kembo Mohadi is currently recovering after not feeling well. Their absence is purely personal and not linked to any political issues. Taurai kwa maswera ndo mashuko naye tokopana pana Nelson Chambati achiwa achitaura pamusoro pema developments anga ari kushoka pamwechete ne achiri kutenderera mu the ruling party ZANU-PF pamwechete nemunyika yedu yeZimbabwe. Panguva ine panokunzi everyone was shocked achiona kuti the chairs they were being replaced nana Jeko Mudenda pamwechete na Opa Muchingori zvakanyatso kushamisa vanhu vakati the ruling party ZANU-PF amusina chakanaka. Zvinayo comment section yedu dzafungura enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi. Subscribe or like, or turn on the bell icon.